Yes, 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 yes. What is up? What is up? What is up, everybody? And this is Kundai, and we just want to see if. Oh, okay. Sorry, 1 minute. I just want to check. I don't know the video. See. If you're watching this, please just share with your friends. Just let me check the letter live. What? Since one Facebook, ndiri Facebook. Those one say. See. Tracy Vimbai, how are you? Those one say, see your profile. And there we go. I think. And this is Tracy Vimbai, how are you? So, say, we're going up on Facebook, we're going up on YouTube, Facebook and YouTube. Right, good. Right, what is up, everybody? This is Kundai, and let's talk. I'm seeing Lebza. What up? Hans Lebza Mark. Really? Okay, yes, really. Triple Live, Facebook, YouTube. Tracy Vimbai, Ear Ground. Whoa! What up, say? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Baba. Thank you. Ear Ground is watching. Thank you. Thank you so much. I'm seeing Patrick Pondai, Radio Knagidza. Radio Knagidza. Aubatike. Radio Knagidza. Zvirisei mukoma. Mavideos enyanga penga man. I love them. Ndinomonzisa zvamunoita mavideos enyu ndani. And all right. Ndeta sei man. Ndinoona sei number dzenyu man. Munogona kundisira message Instagram if it's okay. Munogona message Instagram kana kuti Facebook, something like that. I'm seeing Konai Mukuru YouTube channel inondipa mari sei kana ndichiposta mavideo. Okay. Say Uncle Uncle Fire Shumba, something like that. Right. Mukoma wangu zvatinoita manje. Alright, I will do a video specifically kutsanangura kuti YouTube inoshanda sei. But if you can, we pa Instagram. Mawaya pa Instagram, I'll be able to explain to you exactly how it works. I'm happy to help, guys. Of course, I might not be able to help Monwese, but if you've got any questions, you are free to ask me. And kana uri pa Facebook, please just share. Chingoshare mana, chingoshare also. Trambo pa Facebook. Now pa Facebook. So I'm seeing some of the questions. Anzina Diana, all the way from Western Cape. Oh, this is nice. How is Western Cape? Western Cape, George. I think you can get it Georgetown or something like that. Talent Matarirano, say. Right. So ngatingoti let's talk. Let's talk. but like some of you guys ndadakuudza kuti we are going to be having a live video change chitaura nyaya yes Tony. But nas we are going to do that mangwana. Tania Kanjiva kuita solo. Tania ziri ndaona ka just tati. Right, so guys, ndozati kanyaya ndanyasitara nezvayo dzakawanda zvadzo, but one of them inyaya anonyatsonzwa hangu madetails. I'm still trying to get my details, so rapaina unyatsoaziva, please do that. But nyaya yacho isi tiri vanhu vemakohwa, saka tanzwa kuti hanzi Sebastian Magacha ane zvaaita main nyaya yacho. But I just want to hear what you guys think. Not kuti totaura specifically kuti Sebastian Magacha aita sei or anything like that, but tongotaura nyaya yekuti what do you think about zvinhu zvinoitika zvekuti vanhu vanenge vachiita wezi papa from the way andanzwa zvazviita seke zvanzi aveti musikana rega kuti ndiana aburitsa ma11
Anzi Raymond Kundai ukuzerei kuita yellow boy. Kuita yellow boy. Ozanika handisi kuita yellow boy. Ndagara ndiri mutsvuku. Vanondiziva vanozviziva. Iwe Raymond unoziva. Ndiri mutsvuku kubva kudhara. Vari kuona tichi ingoriwo foni chete yandachinja. Ingori foni yandachinja foni my friend. It's not like nda yellow boy. Agnes, how are you? Hanzi ari kudya mari Kundai. Raymond, Tracy. Okay, so what do you guys think? So I would like to add you guys. Ndandaya kuita mind akuisa link pana. And this a link. Let me post a link. Rekuti iwewe, if you want to join, you can just join. Paste, right. But manje vanhu vari kuFacebook muchatadza kuona link iyoyo manje. Ndozvichagona kuitika pana. Asi vari pa right, vanhu vari paNegrekende muchaiona. Vari pa YouTube muchaona link. So vari pa Facebook, how do I send you link racho manje? Ndaida kuadd vanhu vese. Vanhu vese vanokwanisa kuaddika, but we are going to be adding vanhu vari pa YouTube. Ndo vanhu vari kukwanisa kuaddika. So if you want to be added, chitoenda pa YouTube. Ndo pandokwanisa kuadda napo. So there's a link, you click on that link, inobva rakuendesa pa browser pako, wobva waaccepta, wobva wapinda muchirongwa, wobva wandiudza what you think about issue yekuti vanhu vanotumirana vanobuditsirana machapters. Handisika isusu titumirana tiri tega tiri kuseru, handisika watatumirana tega iwo wobva wazoburitsa manhasi ngenedu. I'm seeing Tracy mwana wanga wapinda vanhu, chingouya kana isha mwana. Iko name, how are you? Say. I'm seeing Trevor. Taura nyaya. Yes, lunyaya tototaura, totombonzawo. And if you are here, yes, mukoma Trevor, say. Aiwa, nice. Hello. Yes, say mukoma wangu. Hapana, pamuita sei? Aiwa, nice one. Boss zvekuti ini ndongowedzera zvangu panyaya yemukoma Sabai. I think unoona zvoitika, ndofarira zvinoita Prophet Passion. Unoona Prophet Passion vanopinda makawanda mumageto youth nezvimwe zvakadai. Saka unoona kuti dai vari Prophet Passion vaita kuti vakanda chirauro ichi, hazvaimhonyaita popular. So ava vanoda kuzviita holy vana mukoma Sabha. That's why zviri kubva zvanyanya kuzoshamisa, zvobva zvaita kunge zifi. Handozvona. Alright, saka inyaya yekuti kana uri muKristu muri kuti munhu kana uri muKristu chingoita kuti tizizive kana kuti tiratidzewo kuti uri munhu chaichai, handiti like kwete kuti ubva waita ngengirozi nge uri Gabriel. Ndozvamureva ndizvo. Ndisinyatsa kukunzwai foni yenyu taurira pasi zvisingaiti. Alright, I'm not sure why, but let me try to speak up. Ndakunzwika here? Okay. Vakunzwa? Ndisinyatsa kukunzwai mukoma Kundai. I think munogona kundibvisa zvechi. Alright, thank you baba. Right, so pataurwa nyaya yekuti I'm seeing vamwe varipo panapa vandiri kuona pane munhu akanyora kuti Kundai. Ndisazina vamwe here. Radio kunakira. Ndangonyora handisomboziva zviri kufamba sei. Hapana, handisomboziva kuti system inofamba sei. Saka ndikanyora apa zita rangu ndorozobuda. My God. Muche, see, that's why there's a need. Ema content creators kunge vaine magroup ekuti we learn about this technology before we come here. You understand? Aiwa, group manje titori naro manje. Tikawana namba yenyu tokuedai. Aiwa, tipei namba tokuedai. Sha, ukaenda kana pamalive ako wakaita I think even the last time ndakasiya namba dzangu ipapa unombodzoka. Ndakasiya namba ipapa.
Atori Serious? mukoma wangu ndichameka sure kuti ndapinda ndonocheka because tinofana kuconnecta kama izi. Honai zvakuitika manje. Honai zvakuitika manje. Kwababa. Chemini. Tabva kunyazura ndisiza zviri kuita sei. Hamutomboziva zviri kufamba sei. But no, I'm happy. Mushe muchari stay live. No, iwe mira isusu ngati kunhikiriza. Ndibvise pana mbotaura nemafani. Tozo-communicate kuside box. Alright, beautiful, good. Right, I'm seeing pana Nyenge. Yes, you say Nyenge. Wapinda vachirongwa. Hi. You know what? I just want to explain because I just see you and Proper Java and Shema TV. You know, I'm following you and you know the guy who is left in that one. DJ what the one angari boy. I'm always follow. If you stay to your comments, I'm always there. Oh, thank you so much. I love Prophet Java. I like him. No matter people what they are talking bad about him, I like Prophet Java. Thank you so much. She's my best. If I spend the whole day without watching anything, just now post Facebook, YouTube, I feel like I'm lost. Nice one. Thank you so much for supporting Zimbabwe. Yeah, I just want to pray this because you know what, I'm not even good on bed. Nice. Thank you so much, my sister. Right now, comment alright, not kuti nyaya yaSebastian Sash, but nyaya yekuti vanhu vanozoburitsirana mavhi11 zvavanenge vachitumirana pavanenge vari vega vachiwirirana. Not good. Munotione nyaya iyoyo? It's not good. It's not good. I don't support any V11. Thank you so much. Thank you so much for contributing. Yeah. Rikatibvunza kuti ndivana navamwe varida kupinda. There is a link randaisa, a link, pane link randaisa riri pamacomments, but manje this is only available to people who are on YouTube. So kana uri paFacebook, unobva paFacebook ipapo wobva waenda kuYouTube. Because kuYouTube ndo kwatinoitira nyaya dzedu dzese, ndo kwatinopinda go deeper, unongoziva. Yes, I'm seeing some of your comments, guys. Hanzi yajinimbi live here. Isa kumbeze hilo. Kumbeze hilo rifi. What is it? Okay, I don't think I'm singing kumbeze. Probably pangpana nengapaining ana hymn or something. But anyway, it's not like we are in a studio. We are in a real home. And those are like so take it easy. All right, I'm seeing Lee. Oh, say, how are you? Thank you so much, Nkomangu, for coming through. I'm seeing you are asking with link copy. Okay, YouTube, you know, all right. YouTube, yakanzi Kundai Chitima. Kana uri paFacebook, kana uda kuya pa YouTube. Unongonosearcha kuti Kundai Chitima. Uchaona channel yakanzi Kundai Chitima pa YouTube. Ndisu manje sisana Kundai wacho. So if you want, you can just come to YouTube. Wangwaruti tabva ku YouTube. No, ndiruti kana uda kupinda pa live ine. Unoenda pa YouTube. Ndo pane link randatara nezvaro. At the moment handisi kukwanisa kuadd vanhu from Facebook. Andisika. Yes, Facebook I will be adding you. But kana ukawana link iroro ukazojoina uchishandisa Facebook, then that's fine. Andisika. But let's see, I'm seeing someone is here. EM Tavareva, let me add EM. Mkomangu murise. Say. Yes, mapinda pachirongwa. Say. All right, I think Mkomangu ane masiri kudizwa. Let's see if there are other people. I'm seeing Lee Road.
Oh, say, how are you? I'm fine. How are you, sir? I'm good, Baba. Thank you so much for being with us here. I'm so excited. Thank you. I see you are online big time these days. Yeah, tiri tiripo, Baba. You are Muriseji, the topic. I'm good. How are you? I am right. Tiri kufamba. Tine nyaya nezvayo ka mamene mamamboidzowe ya panike imi manje vanhu vamwari munokwanisa kutiudzawo kuti zonyatsofamba sei nyaya dzakadai. Chii chaitika baba, ndibatisei ndibve ndangotongoii isatina dzinoyera akatobva tatotongodzibatira bata. Exactly. Onai zvaitika manje. Pane picture yabuda manje so kumaraund 334 ikoko yemumwe muimba anonzi Sebastian Magacha akaimba song inonzi munhu wese ridza bhosvo. I know that guy. Exactly. Saka pabuda picture, but picture yacho manje pabuda picture inoratidza zvese zviri pasi. Yabuda iri nude picture ririka. Of which ndingangoti noise yese pairi chaipo. Inyaya yekuti munhu anoimba gospel like unoziva munhu anoenda kuchechi like unongoziva kanyaya kacho. Saka tiri kuti imi munotione nyaya dzakadaro, not necessarily kuti iye wacho hake, but tiri kuti what do you think about issue yekuti kuburitsa kwemanudes nechi plus for people vanoenda kuchechi vanozviita here kandi havafani kuzviita zvinhu zvakadai. Ko iye ane mukadzi Leakisa picture ndiani? Right, from the way yanga ichitaurwa mamiriro azvo zvakaita anofanira anga ari musikana wacho Leakisa picture or probably picture yabuda but yabva from direction yemusikana because according to mafoni nonga munoziva kuti kana munhu achiita live video kazhinji picture inenge iri diki ndo inenge iri yemunhu ari kuona handisika then picture hombe, you understand? So zvinoratidza kuti munhu angatora screenshot munhu waaitaura naye ndiye munhu angatora screenshot. Zvekuti razobuda sei hangu honestly I don't know. All right, my question is that guy married? Ipapa manje I'm not sure guys, kana paine vakambo. All right, now let's listen to this. All right, okay, I'll say this. Listen to this. Vanhu vamwari, ministers and pastors and everything, vanhu that one people should understand that. Yes, they're spirit filled, they lead us, we lead people and everything. But tiri vanhu venyama and nyama inoda zvainoda. But the problem is that we can, if we fail to control ourselves, there is disaster that is coming. Iyo yekusvika palevel yokutumira yokubuda wakashama on a live nangre is a risk for you semunhu wamwari, and the star rako you must guard it. And mukomana ako neugada star rako amoti rudo here kana kuti wafarisirei, but the moment you stoop down so low to a level yokuita yekufanana nevanhu venyika iwe uri munhu wamwari kuti unosenda photo wakashama or unobuda pafone call yevideo live wakashama, how much do you trust that person? Ndiani was even mukadzi chaiwo wakaroora ukamusendera zvinhu zvakadaro mangwana mukanetsana kana mukarambana haana reason yekuchengetedza anogona kungozvibudisa kunze. Mukadzi chaiwo wakaroorana at least zviri justifiable kuti maisenderana nemukadzi wako wakaroorana zviri nani. But what more vasikana, musikana wausina kuroora, why would you appear naked? Musikana wausina kuroorana naye, wausina any commitment naye, wokuti mangwana mukanetsana haana kana reason yekuprotect, anobuditsa zvinhu zvakadaro. So zvinhu zvaitwa nemukomana kana akatozviita is wrong, and hapana people tinoda kuzowanda nekuti inini photoshop kana kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Kufarisa wokangana pekugumira, kufarisa wokona kuziva pekugumira, wokona kuziva kuti ndiri ani and ndine zita randofana kuchengetedza. Because if I'm telling you, let's say the truth here, vanhu vamwari vanoda kutiza this thing kubva kuvaimbi kuenda kuvafundisi. Ini ndiri mufundisi and chero tikaita business hatisi kuda kuramba, kana takazita business takazoita after tatanga nechurch, and the ministry is what raised us up. It is our gift that brought what we have right now. Hatidi kunyeperana.
Saka kana uchiziva kuti this gift is what you are operating from and it is bringing something to you and it operates in the level ye-integrity. Kana uda kuva honored, unofanira kuva munhu asina mascandal. Then protect yourself from scandals. Rega vanhu vabike nyaya, but usava zvichava chokwadi kuti newe uri munyaya dzacho. Hatirambe, fine, mistakes are there, but let's guard ourselves jealously and guard against such mistakes. You can't do that as a man of God. You can't. You can't do that. So kana mukomana azviita zvinhu izvi, he is wrong. And it's not even the first time. I've heard a lot of stuff about, I didn't know how true it is, and I'm really worried about him. I even, one day I even prayed for him. I even heard when a bigger church where I come from, and they once invited him. And after that, I mean, maybe he turned them down or whatever happened. But I end up hearing the guy, I don't know, drugs. What before coming to the stage. Hey. Now that's why I said I went to a certain place whereby I saw even people minister. A pastor not to pass, but a musician gospel is honored to a level honorarium. A pastor apart that's not pure. A pastor it's very rare to find a pastor performing, but a singer can come and perform. As to where. And if this is what is happening, these guys really need to work on themselves. I'm telling you, anything that has got to do with God and spiritual things, it needs you to have a good character. Work on the character. Please guard yourself jealously. But you can't send a nude photo. You can't do that. You can't do that. You can't have video calls. Wakashama. You can't do that. You can't do that. Hey. You have to control it. Yeah. So the problem now is, Kundai, is we are being overcome by the flesh. I'm telling you, these people are men of God. These people, anyway, music, yes, but I always drive. When I'm driving in the highway, my phone is full of Sabbath music. I love that guy. Ukatera songs, they are full of life. The lyrical content is full of life. That man is anointed by God. This is his gift. But and I don't think my fans I'm one of his fans. Let's help this guy. If it has happened, if he has lost it, our brother has fallen down. Let's pick him up and let's move on. Because this guy is really a man used of God. But I know gonna mistake and it has happened. But we can't crucify him. We can't throw stones on him. What we can do if we are really Christians is to pick him up. Then we move on to Ndakumberi. Because this guy is really anointed, I'm telling you. Sebastian Magacha is anointed, I'm telling you. This I know. Yeah. So which means if we've got a man of God and any other person, not just Sebastian Magaza or anyone, any other man of God, issues got scandals. That does not mean yeah, there is the other side. A man of God is a man of God, and then there is the Mr. part. There is, personally, I'm pastor, but there is the Mr. part. And if I don't guard the Mr. part, it can ruin the man of God part. Everyone has got two sides, especially when you're a man of God. You need to understand, you can't be a man of God at home. You can't be a man of God in the bedroom with your wife. That's a lie. Don't lie to us. You can't. And if you, even right now, they are spending time online. Man, I see many of them are online every day. And there is a temptation. There are young ladies that are beautiful, Kundai, that are coming to our inboxes. And if you are not going to control it, you speak to each and every one of them and end up sending nude photos, and they will expose you. I'm telling you, they will expose you. They have got nothing to lose. They will expose you. You just need to, personally, I don't reply to messages on Messenger. I don't do that. A lot of young ladies text me on Messenger. I don't. One of them was even saying to another pastor, a brother of mine, please, hello, please give me your brother. That told brother. I said, she doesn't know what she's talking about. I don't. Because I know what is going to happen tomorrow, Kundai. I know what is going to happen tomorrow. So the only advice I can give to my brothers out there is we are young. And blood is running in our veins. We are young. Temptations are going to come. But control yourself. Facebook, social media, and they know why they are there. There is a reason why they are appearing. They know what they are doing, those people. They know.
ukangoda zvinhu unowira, that's it. Ende pakaipa. So nyaya iripo ndeyekuti differentiate between, they can be your fans. Unoziva kuti a fan anosvika palevel yokuti, I think that the past days I was reading about the Stockholm syndrome. Yekuti if a kidnapper gets into a place akakidnapa vanhu and everything, akabata hostages ake, anozwa palevel yokuti hostage can fall in love with the kidnapper, not because anomuda, but chitori chirwere like chokuti angopesera ako. Saka ndachitoiona hangu ndichoibatanidza nekuchechi and everything and being a minister and everything. Une vanhu vari mafans ako vari vanhukadzi vokuti ukaita zvekutamba, if a man you can unovapedza mafans. Because vanokuda but havazivi kukuda kwavo kuti kunogumira papi. Ona manje. That's the problem. We love this guy, they support you, we love Pastor Ningi, we love yavo yavazi kuti inogumira papi, kuti agape inogumira papi, haisifani kusvika kuerotic, havazizive izvozvo. Vanojamba vanhu ivava zvokuti unosvika palevel yokuti iye unenge akutoda iwe semunhurume muupenyu hwake, not semutumwa akatumwa kuzomuparidzira, izvo achazvioni. Saka ndoimwe nyaya anofanira kubatona mukoma nenyaya yaitika. Anenge akutoda zvekutopinda mugumbezi chazvo. Chirwere baba chokuti ipo papa uchiparidza babaka. Achiona mhasuridzi uchibuda ziya hembe yanamira nekachibaba ava vakandibata baba, izvo hazvifirizvo. Kwatova kwakure baba. Kwatova. Saka this is something that people have got to look at. Every minister baba tiri pama1. Tiri pama1 baba zokuti this we must guard against this. Tiri pama1. So this is the message that I have baba yokuti vanhu vamwari ngatingo murume mukomana abhaiza zvatoitika ende iye musikana ari wrong. Ende baba muchenjereka pane chinhu one chanoda kuti anasa ndaenda. Musikana aexpose baba vaka areswa. Ndikutokudza areswa. Iye anogona kushayiwa chekuruza nezvaaita but areswa. Ende Mwari haafarire kuti basa rake ridisturbe nenyaya dzisina basa zvedzidzidzi. Ndosaka unoona kuti Moses chaiye ndiye akaudzwa murayiro wekuti vanhu vasaroora madzimai mamwe esaya, varoorane pachavo parudzi rwavo rwechiIsraeri vanozivana. Iye achipedza kupa vanhu murayiro waari kuti ndanzwa Mwari vachitaura, iye ndokubvapo ndokunoita izvozvo. Ndokunoroora an Ethiopian woman. Sisi vake Miriam ndobva vasimuka ndokutanga kutaura against him, vaina Aaron. Mwari haana kutombotarisa Moses, apa Moses atobhaiza. Vakaenda kunonetsana naMiriam nokuti chavaisada kunonotswa kwevana vaIsraeri kusvika kwavaifana kuenda, nekuda kwokuti Miriam ari kubuditsa nyaya dzaasingafaniri kubuditsa dzinokanganisa Moses assignment yaakatumwa. Nokuti Mwari unorespect assignment yake kupfuura zvamunoita murodhi. Ndosaka unoona kuti munhu waMwari anogona kubva kunokecha uko. Ukaverenga Bible inoti the gifts and the callings of God are without repentance or they are irrevocable. But handisi kureva kuti vanhu vaMwari ngavanoita zvinhu nokuti Mwari havatori gift yavo. Handina kudaro. But chinoitika ndechekuti pavanoita zvavanoita vanogona kudzoka vakaoperata mugift yavo zvakanaka. Kutonohura munhu wodzoka woprofita. Kutonohura munhu wodzoka zvirema zvosimuka. But chinozoitika ndechekuti akaramba achijairira zvinhu izvi achapesera aparara. But Mwari haamise kuporesa zvirema, haamiswa assignment yake nekuda kweunhu hwemunhu asingagoni kugadzisa character yake. Uchaona kuti character yake ichamuparadza but basa raMwari harigoni kumira. Hamene kuti uri pabate mo. Parikufamba komana ozati ndikuona Mwari ukomina uritaura nyaya yazodhaiwa parikufambwa. Muri kufamba muguru. Saka Mwari haamise Moses kuti aendese vana kuKenani nekuda kwokuti Moses wanoroora an Ethiopian woman wakujamba murayiro waMwari. Vanonenzana newe Miriam uri kuexpose Moses uchida kudisturb assignment yaMwari yokuti vana vaIsraeri vabve kuEgypt vaende kuKenani. Because tiri kudiwa naMwari chete chokuti Moses asvitse vana kwanofanira kusvika. Zvichaitika murodhi vacharovana vega neshamu yavo nekuti wazonoroorere mukadzi we vakati vanhu vasaroora vakadzi vavo. Iwe siyana nazvo hazvinei newe. Kune dzimwe nyaya dzisina zera nesu baba. Kune dzimwe nyaya dzisina zera nesu dzekuti tinofanira kusiyana nadzo. Baba ini izvezvo ndine varume vandinoremekedza vakaita sana vamakandiwa, vana Prophet Passion Java, vana Prophet Eddie Branson, vana Prophet Shepherd Bushiri, vana Prophet Hubert Angel. Varume vakatungamira mberi vakaparidza ndisandaparidza, vakaprofita ndisandaprofita. And handigoni kuvasimukira nditaure kuti zvavari kuita zviri wrong. Dzimweni dzenguva chacho ndikazoona kuti zviri wrong ndinonyarara muromo wangu ndava handina zera rekutaura navo. Unoziva kuti Jeremiah achidanwa naMwari wakapindura Mwari kuti ndiri mudiki handigoni kutaura. Kureva kuti zvimwe zvinhu kuzvitaura zvine zera. Zvaitumwa kunoita naMwari vakaona kuti handigoni kunotaura ndiri mudiki. Kune vanhu handisingagoni kukuribuka inini baba, handigoni kuribuka vamakandiwa inini. Handigoni kuvafumura inini. Handigoni kuita izvozvo. Kana kuri kuti ndanyanyisa kuda kuvabatsira vana baba,
ndingatowana way yekusvita zvinhu zvino baba vakutaurai nemwana wenyu andigoni kutaura nawe inini andigoni kuvafumura baba azvigoni saka zvaitwa nemusikana uyu whether vaita grudge or vanetsana wareswa ende warwa nemunhu waMwari kana mumhanzi yake aipiwa naMwari akatishumira mashumiriro akaita upenyu hwangu inini I'm telling you what this young lady has done is wrong and she has to stop kone mhaka yei kana vanhu vakonana munoita zvinhu zvakadaro pamakadanana muchita zvinhu zvese izvi waiti kudi pawaifonerwa munhu akashama waiti kudi une mhaka yei wakumaexposa nhasi zvazoshata nekuti akusiya uri pane zvaitika zvazoshata here nekuti akusiya uri pane zvaitika vakonana papi zvokuti akuita izvozvo ndopanokuwarira nyaya dzese inoshata vanhu vanozwa nepi ende imhosva kamonzati pamutemo wemunyika imhosva kuzoburitsa zviya zvokuti mamusha zvamamuchita then obva wazoburitsa mavhidhiyo imhosva kainotendesa munhu kana kujeri kana kubhadhara mari asingaiti but chero jere renyika rikasakubata romweya rinokubata if that man is anointed by God was une vanhu vachakona kushumira vachati izvi zvakarilisa song vachakona kumuteerera nekuda kwescandal yepicture yaburitswa nemumwe munhu asingafungi hamupaona baba ngatisiyanei nevarume ava vanhu ende vachaita mistakes ndava bhaibheri charinoti hanzi we are sinners and if we say we are not sinners we make him a liar and the truth is not in us kana aripo ari kuona izvezvi live iyi asina zvaka vamwe venyu zuro usiku chai palockdown mune zvamakaita nezuro usiku but ndi munoya muchikurusifa babaka munoya muchikurusifa mamen of God munoya muchititema nematombo panapa nyaya ikabuda yedu inobuda kayoita unge inotyisa ine juice stereki nokuti ndagara ndinozikamwa makanichiparidza ndichionekwa saka inoita unge ine juice pazoonekwa kudonha nemistake andachero ndikada varume ndiregerere ndoda kusumuka azionekwi nekuti ndiri munhu agara ari pachena anoonekwa kandi ndiri but iyo varidza vari kuita vanhu vanotukira vanhu vafundisi nevashumiri nyaya dzabuda dzavanoita ivo everyday iyezvi pane mumwe munhu atori live zvezvi akashama izvezvi but vanotukira vanhu vaMwari zuro chaiye kune waitumira mumwe mapicture akashama but ukaona makomenzi ake ari kutuka sabha izvezvi nenyaya yake vanhu ngavasiyane nevanhu vaMwari ngavavasiye I don't know if you're getting me. Listen, I'm not supporting what Sabbath did. Please get me right. I'm not supporting him. Maybe tomorrow, Babaka, I'm going to justify. Mangwana pamwendiniwo. As we say, kamwe kandukumseka. Mangwana pamwendini pamwe yangu inenge different onyaya. Inogona kutendera ikava viral that man of God, that tall man of God, angari pa live yakunda yakapfeka chivesi akwandiri kuri kupisa baba ku bed bridge kunobvura baba ndisikunyeperai. Kuri kupisa saka anatirega ndipfeke vesi. But mangwana inobuda yakunzi murume uyo wakabuda pa live yakundai achiti zvakati. Na yeye une nyaya. Vanochengeta kama screenshot kama izvi yatorwa yangu iyo iri kutokatwa so. Mangwana ndinotemwa nayo. Saka nditerera handisi kutora side rasaba futi. Ende handisi kuti zvakaitwa nasaba zvakanaka. Handisi kuti futi musikana zvaita zvakanaka. Where's very wrong? Because this lady was not supposed to have done this. Why expose him and gain what? Kana wauraya ushumiri wake, what do you benefit? Unowanei? Kana zvakaitika, why not? Kana uri munhu anoda kuvaka, why not? Inini right now today. Today is my first day that I left home and out of lockdown. I just drove and I went kumaruzeva kumushaku. I went to see this old man. He was there munguva yehondo. The man believes in God so much. He's a great man. But mudhara mukuru. Do you know why I had to drive and go there? I only went there to learn. Ndavateerera vachitaura, he spoke a lot of stuff. I learned. I don't know if you I learned, baba. Baba kune vanhu vekuti kana kuri kuti ndine musikana ane kwiri against me neunhu waMwari wangu. Kune mabishop eguta. Vanhu guta rega rine mabishop. Amukutotuka muchiti ari too religious. Ndio vakuru vekugatsira nyaya idzi. Enda vakujaji. Kune mabishop eguta asingati daenda kana kune mufundisi mukuru anotaura nyaya yake kuti sabha so takadai zvikadai nyaya yagadziriswa varegererana muzvakatani kuibudisa achikanda munyika yose saka izvo zvari kubenefita chiawanei chaawana chiizvezvi baba muri kuona kuti pashayikwa wisdom mangwana naiye wachoda kunzwa kuti iye waifonegwa akashama kuti zviite sei vabereki vakewo vari kuti kudii musikana yeye kuti waifonerwa nemufesu yakashama vari kuti kudii because kune vari padhuze shamwari dzaatoudza kuti ndoda kumukaurisa ndoda kumuexposa ndakatora screenshot shamwari dzachanoudza umwe kuti ndiye ndiningi kusvika izvi mangwana chaito kurogona kuvira mangwana takuziva kuti munhu akasenda screenshot iri ndiani mangwana chai but wabenefitei
Saka wa benefit. I don't know if you're getting this. I mean, my comments are going to be. I can't see my comments here, but I don't know. I don't know. Right. Some of the questions answered pastors and prophets and the so-called anointed musicians are yardsticks of morality. There's no room for sin, and it doesn't matter who one is. If Makandiwa is wrong, he must be told no respect for sin. Munhu handinzwa zvakanaka here handibata zvakanaka ina handina kuti vakakudzwa kana vatadza ngavasaudzwa kunzi vatadza munhu nganditeerere ina handina kuti kune vanhu vari exempted from rebuke kana vatadza no handina kudaro ini kundai ndadaro here handina kudaro chandataura ini ndati vanhu ava ina handigoni kuvasimukira ndivatuke ndandinogona kurohwa namwari chiroverwa kuvatuka unoziva here regai ningosiya ndaudza vanhu chinhu ichi mwari unogona kushandisa kunenge kudona kwemunhu wamwari kuti aparidzire vanhu jeremaya akanzi takura joko ufambe guta rese wakashama kuti we muprofita akashama saka ivava vari kukomenda vade vakararama mazuva ajeremaya vakasangana nemuprofita muguta akashama vaiti kudii Hosiya wakanzi ndandoroora chifeve vakadzi vasiri zvifeve variko but mwari wanga ane leseni yekudzidzisa vanhu vake akati muprofita ari kuparidzira vanhu kushata kwezvifeve ina anotora chifeve urore chikatiza chikadzokera chikanzokera unotora chifeve ndine meseji andinoda kuparidzira vana vangu Moses tsvimbo yake yaichinja kuita nyoka mwari ndokuchuza nyoka of all animals dai wakapinda chechi yaMoses mupfundisa netsvimbo kuti inochinja kuita nyoka waipinda here chechi iyoyo Okomanaka muri kuinzwa here iyo okomana muri kuinzwa here ito kune zvinhu zvinenge kudona zvinenge kunyadzisa munhu wamwari zvinenge chikure chemunhu wamwari chikure chemuizvo ileseni iri kudzidziswa vamwe vanhu kune vamwe vanhu vanenge vachidzidza from what is happened iyezvi so mamusicians vakawanda kana vari kuona this thing kana kuti vanhu vari influencer vanozikamwa zvatiri kutaura izvi tichidiscassa nyaya iyi nezvaitika izvi kana uchidzidza watodzidza personally ndatodzidza baba ini pano baba ndatodzidza ende ukaona usingadzidzi you are a problem saka munhu akomenda ndiri kuti ina handisi kuti varume ava they are exempted from being rebuked when they have sinned nenewo ndiri pano vakomana kana ndatadza varume handirambi kudzwa ndati but bhaibheri rinoti kana mukoma when your brother has fallen down mutore zvakanaka umudzoredzere munzira zvino kucrucifya munhu ndokumudzosera munzira amana tinotuka Facebook inotukwa munhu kusvika waheduka baba unoheduka haya Facebook inotuka baba unotukwa baba inini I'm telling you there's an issue that happened at my house and the people were not there vakazongonzwa baba they crucified me paFacebook neissue yaitika kumba kwangu kwavanga vasiriya vasingazivi kuti yafamba sei what really happened saka let's not crucify our brother baba kana tichirama tachiri vanhu let's not crucify our brother ngatitorei mukoma wedu Sabha uyu vari padhuze naye vari kuona naHarare vari paari endai padhuze naSabha mutaure naye mumubatsire adzoke munzira kana kuri kuti abuda munzira simple nice baba thank you so much for this is wisdom I believe kuti vanhu vakawanda kana paine vanenge vachiona vanonzwisisa kuti aiwa hazvisi zvekubva totochekana musoro kuti hanzi toda musoro wake uri musilver plata Kundai, thank you, my brother. I think I've taken much time. I'm wonder who you are. I think next time when you're having a live broadcast, I'll be here again. I will join again and we can talk and help each other with this wisdom. Thank you, Baba. Thank you so much. It is God. God bless you. All right. Hey. Kana paina vari kuona paFacebook chingoshiyawo shama chingoshiyawo muradza wamwe waize I'm seeing Taku tokuedhere Taku right takudaidza Taku ambotiudza zvaanofunga ngoma Taku ndiri Kundai zezeze bo wangu zviri kufamba here
Aiwa, nice one. Isu hatitoda kutora nguva yakawanda pachibhuya chekudzania saba iyo. Ndiye Leakisa here kana kuti chimoko? So far aita kuti izonyatsokubuda inini hangu personally handisanda kuziva kuti ndanaburisa, but from the picture ndaona inini inoratidza kuti munhu waaitaura naye ndiye akatora picture, because iye abva azidzima kudaio, abva yandaona yacho anga akazidzima kudaio, saka zvoratidza kuti Inzwaka pane nyaya yangu apa handitotanga tadiscuss yechimoko, but toda kungotaura yasaba. Unoona kuti kundaika vanhu, I think handingati vanhu were doing a lot of things kuri muzvisa zvemanudes zvechiya zvinotangira pana saba. It's just that kuti pana saba zvaita sei zvangobuda, but ukazonzwa vanhu vakutaura pasocial media, it's like Saba is the first and is the last one to do that. Wazarika pane mukuru wandiri kuona panapa, mukuru 850, right? Mukuru ndiri kuona nganzi Prophet Israel Matthew ndokuedha here mukuru? Ndokuedha here, please tell me ndokuedha, because kuti mupinde ndise link iro mokwanisa kungopinda just like zvatakaita pachema nezuro. Right, ndasenda link Prophet Israel Matthew, just click link please, muzomboyawo mbotudza watirambonzawo. Right, enderawo mberi tako. Isusu hatitoda kuparidza heduka kana kutaura zvakawanda, toda kungoti gaga, but you know vanhu I think let's stop the issue yekuti vanhu vanojaja munhu kana aita zvaitika, but let's just not make a big deal out of it. Okay. And wakamboone something manje pasocial media, vanhu vanoda kuundura vanhu zvichirekeka ndo vanenge vane nyaya dzakawandisa. Hando yacho kazhinji kacho, but chimoko chake ndo chiri kumberi manje. Hachiita tinozoziva kuti varume vanonzi ndivo vano trupa ngomuziya musikana iyoto uchitambire kure naye. Angakadzipoza ndo zvacho zvaasiri kuziva, ndo zvaasiyana naProphet Israel naPastor Leah. Vanga vachitsanangura nyaya yekuti unenge uri musikana nditi wobva waita zvinhu zvakadaro, vakomana vakaziziva kuti ndiwe vadaro, pane Patrick vanhu vanotoenda kure naye munhu iyi, ende but vanhu ngavaregedze kutamba vachidaro, hakusi kutamba kuri right. Aiwa, taurezve. I'm seeing Ana Edith, that's na Edith Sweet, hanzi chako wakaipa zvaitika. Yeah, I think ndo zvazviri, hapana haachakwanisi kuzvichinja chero mukaita seika, hapasina tatoona. Aiwa, taurezve. Aiwa, thank you so much mukoma wangu. Okay, cheers. Iribo. Right, let's see, ndiani vamwe varoda kupinda. I'm seeing Florence. Ngatimbonzawo munhu wechikadzi ambotiudzawo zvaanofunga. Prophet Israel, kana muri kuona please, mukuru wamo ndokumbirawo muwe, pane link randaisa. Florence, zviri sei? Right, muri sei mimi? Aiwa, ndinofara, zviri sei? Ndinofara zvangu, tangopinda ichangotangawo tichinzwa nyaya. Aiwa, nice. Yamukoma Sebastian. Izvi zviri kwese ndamboteerera brother wabva mukutaura after avava vachiti musikana ari wrong, either vakatadza kuwirirana, musikana wabva arwadziwa wabva aposta, because zviri kwese, let's say ndatadzira mufesi wangu inini anongoita the same thing obva angokadawo pasocial media, so hazvisiye kuti zviri pa ndamatadza kuwirirana bozozvatika zvinoita kuti vanhu vasatumirana kaizvi. Alright, toti vanhu vasatumirana here kana kuti zvakutaura kuti the best titogara varegedza kutumira vacho. Yeah, exactly ndo pamba neemu yangu ipapo, kutongogara waregedza kutumira ndo the best, because hauziva zvinokufungira umwe wako.
maybe uyu mukoma Saba waitrasta baby wobva zvaindoone kumobva akanda pasocial media ndizotanga achida kuwachisa mukoma Saba here kana kuti Panomazati manje mukazoti hanzi ngazviregere zvachose manje. Zvazvitoripo ngazvitoregerwa because hapasisina kutrastana muupenyu. But ndizvo here naye mwana kuti zvinonzi ngazviregere. Bhozi zikazi ngazviregere zvachose manje. Ozati yes, whatever. Hapana, ngazvitoregerwa kutongoregerwa zvachose because kwazazosvika munhu anoremekedzwa kuona akutenderera pasocial media zvinomakisa pakaipa mawani tongoblemawo isusu wechikadzi sometimes isusu vanhu vechikadzi tozviblema aino kuti hasha dzinokukuta unogona kungoposta nehasha uzozvifunga papa yekuti ndazviitirei torezi ende kana watodaro manje nemwe atobhaidza nyaya inenge yatobuda taurezvei pakaipa. Thank you so much Florence. Regai timbonzwawo vamwe vari vanhu vacho varipo vatoti wandei varida kumbonzwawo. I'm seeing Believe. Ngoma Believe muri sei? Ndibvisei? Madi mukoma Kundi. Yes, zvise. Yeah, right. Mushe. Ina nguva handisi kuda kutamisa nguva yakawanda but bebhi raisa mukoma Saba ragona chaizvo because ratomaketa kuti kuvanhu vechitendero kuvakasengawo nosviketa vanhu vanofunga kuti vanhu vaita kuti vanoita zvekunamata havana masingi handiti titori mapasta saka mapasta akatosenga saka mabhebhi musaramba mapasta tideiwo tikushandirei. Yes. Thank you so much. Right. Vasikana mazizerapo. Hanzi musazoramba mapasta muchitanzi mapasta haana chinhu. Hanzi totona madho omwari wemunhana saka tondoaramba asi zvese zvakarongeka. So I'm seeing Ian Tavareva. Zvisese mukoma wangu. I think wasati wazviona kuti vapinda palive regai timbopinda Prosper Tinashe. Kuti de zviri sei? Yes, zviri sei baba? Zviri poa, ndafara nekupinda palive. Ndakandida kungozadzisa nyaya yetopic yandiri kungonzwawo kudai. I'm seeing Prophet Israel. Thank you so much, Prophet Israel. 1 minute, chete. 1 minute, chete. Prosper Tinashe, yes. Taurezve yenyu baba. Okay, nyaya yandinoda kungotaura kuti vanhu vari kushamisika nedzimwe nyaya dzatogara dzitongoitwawo daily basis, but nyaya yangoitwawo nenyaya yekuti yangozokurumbirawo nenyaya yekuti yaitwa nemunhu waMwari. Saka but hatingati chakanaka chaita, chakaipa chaita, but before tisati tatanga kutauriswa ngatitange tatarisa zvatiri kuitawo isusu kuti hazvina kufanana here nezvavari kuita. And zvinhu zvofanira kungoitwa apa ndizvo kuti ngatisimudzei pane zvinhu zvane zvakaitika ipapo. Efuchere yeSaba wacho ari kutozvishoora nezvaanenge aita. Aiwa zvinowanika but hey mawani. Aiwa toshoora munhu azviita aposta izvozvo ndiye munhu akashata because for what reason and againa chii. Haipapo maindo panobhaisa pacho tinongoaposta but unozowanei nazvo. Pakaipa basa ndi. Aiwa, thank you so much Ngoma Prosper. Ngatimodza Prophet Israel. Prophet Israel. Munhu waMwari. Yes, mkuru muri sei? Hapana munhu waMwari madi. Aiwa, nice one. Zvikotswibide. Aiwa, tringotswibida tichingo. Maizere nyaya tutaure zvayo. Nyangondo achingonzi Saba. NgeSaba noembero. Saba anoimba chaichai. Anzaita sewo.
ndinongonzaona chingoti hamsadaro wedu. Asina Jackson hanzi nyenyenyenyenyenyenyenye. Wako jako mpeni. Right, Mati hanzi aite nyaya sabandi Mati maizwa. You were Ayo, saying ndangonzwa something. chingo ndanzi saba, asikuzoda aita sei saba. Alright, zvaitika nezvekutika aita like paita picture yabuda. Picture iyoyo Alright. ina saba handitika. Anga achiratidza kuti yanga iri video call yaaiita nemusikana. Saka video call yacho yabva yaita se munhu wacho akatora screenshot vachiita video call. Akatora screenshot vachiita video call. Saka screenshot yacho manje nonga saba zvoratidza kuti conversation yacho inogona nyarengero kuti anonanga akanzi tionere or something amene. Akanzi atone dzini varadza dzini. Varembedza kudai varadza Ko munhu wamwari wakadarire kuda. Hai vamwe ndo vari kunetsa kamanje kuti noise iri kuitika ndeyekuti zviri kunzi ko munhu wamwari manje anozodaro here. Baba ini nanguka. Yandingangotaura kuvanhu vakateerera kana Yesu achizoona uka. Ndeyekuti inonzi nevakuru sekaurema wafa. Inonzi sekaurema wafa. Kureva kuti zvaitirwa saba izvika izvi. Inayo ngoti saba ananga anyatsoziva mumwe wake kuti akanyatsomira sei guess because iyoyo uzosvika wakuzonzi atuoneka. Wozobvisa bhuruga baba uratidza chombo ka. Unofanira ngonyatsoziva kuti munhu wako ari kutaurira naye echi akamira sei. But iye kuti munhu angokuti ndawanakidza nebhebhi ranakirwa newe obva anonzi atone chomboka obva anoburitsa chomboka. Saba number 1 aifanira tanga aziva kuti zita rake rakakura sei. Number 2 influence yake yainayo muZimbabwe and other places yakakura sei. Number 3 saba aifanira kudzivisawo kuziva kuti munhu wake wari kuita naizvozvo akamirawo sei. Above all ka baba chombo achingoratidzwe munhu because saba ka kwandiri hangu ka saba kunzi saba aite mari kuti saba ararame image. Saka number 1 saba chaifanira tanga protect asati aita zvinhu izvezvo ka yanga iri image yake manje. Saka naye Prophet ndakubvunza wainini kana tikange takuti isusu munhu nemwe wafanira kuprojecta image sezvakata saba ndipo. Saka does it mean kuti image yavo inenge yakufanira kuenda pamberi pe bozi pane time yekutika zvinombobata zvinoti kana zvamubata kwete kuti iye chete any other person even varume vese zvinoitika kuti pane nguva yekuti zvachimbotaura nevamwe vambobva vamwe vachitaura nyaya yekutika tinogona kunge tichiseka munhu kana togona kunge chidai but varume vakawanda dzinogara dzichikurisa dzichiratidza vakadzi vakawanda vanotori nemainbox akazara dzakaita kurembera dai dzakawanda. Kundi izvozvo handisi kuzviramba but hamena wava kunzwa point yangu. Inini point yangu iri pakuti chini zvakaitwa najachuka hazviswereti hatimbosweri tombochitaura paintaneti zvatikuite zvizvi. Zvakaitwa namagroboka kana kuti na Brigadier Mateya hazvina kana effect. But ichi chinhu chazoita effect ka chataurwa nezvacho ka inaye munhu azviita. Wakada kucheka ka 85 to 95% ka both varume nevakadzi ndozvavanotera vachitoita. And tine mamwe ka mavideo evanhu akutobuda but hazvina that impact. Why? Because munhu wacho azviita. But isusu kuti Sebastian Magaja is a public figure and kwaanozikanirwa kwacho ka he is well known in the gospel sector of which he is supposed to lead by example as a gospel musician. Amewanzwisisa. And tabva ipapo ka
Sebastian is not only known in Zimbabwe, is somebody who represents Zimbabwean flag kunzvimbo dzakaita sana UK and States through singing. Saka Sabaka asati atombofunga zvimwe zvinhu zvese izvozvo ka chaifanira kutanga akoshesa ka akusi kunakirwa kwaari kuita panguva inoyi kumbotanga ambogezva kuti zvandiri kuita zvika kunzi zvabuda damage yazvichaunza kwandiri inini saSebastian Magacha chi what of my career afeaka mukuru ka kuporonga hawo vaporonga but ndinonzi yadeuka mvura yemugucha chadzorero chakakosha kandi chonongona kuti mukuru chi vachasumuka sei kuti vaende pane rimwe level but inini chichemo changu kandi chekuti maNuddles haangosenderwe munhu wese baba haangosenderwe munhu wese baba unge kana wangoti naakusenda Nuddles aitei munhu iyeye aitei vakaipa kundi image ka yakakosha because image ndo mari iwewe chinobvisa mari ka inhayo yekuti une image yakanaka uri kuita YouTuber hako but vanhu vakucheka image yako. The question is Saba anoraramiswa nemuromo wake nekuimba machechi mangani anogona kuzomudedza kuti yauimbe after chiitiko chakaita seichichi mayouth mangani encouraged kuti aiona Saba as an icon vamwe vacho vakutotanga kutofunga katutu kuti but kana mukuru wandetoti mukuru vachidaiso level iri rokuda pa rokuzoburitswa iri saka anenga Sebastian haana kungonza damage kwaari chete but ane vanhu vakati vandeika vaimuda vachimutera nekuda kwemizi yake vakaponiswa nemusic yake ka vanga ari clinched kwaari yokuti aunza heartbreaks to those people as well because mafungiro edu maonero edu nematendero edu akasiyana munhu akaita ngeinini ka ndoona kuti that ifezi inoitika inopfuura baba ipublicity mangwana it's a new day but kuna mudhara weku-AFM ka acha akatoziona izvozvo ka aitoda kuti Saba yochesi kwake after COVID-19 yapera hazvisaitika chichemo changu ndechekuti mukuru ka vati vabudisa zombo vachidididire vanotanga vamboconsider position yavo yavari musociety before zvese izvozvo saka now that zvatoitika kuti mahwana atotanga chengoti azvanoda kuzika pressure because nandichona macomments kunyanyanya evanhu vakaita vakati urundinzwe indiri kunzwa here maundinzwa handichakunzwa mira ndibude ndidzoke alright iripo hey mwana if you're watching this video just share with your friends you know and also unoya paInstagram obva wanisenderawo message kana kuti obva wangolaika kunonzi sei kufollowa alright kuInstagram hasati tauziva nezvakustereka saka tinongoita kunonzi kufollowa let me see some of the comments that you guys are giving hanzi gore rino tichaonerera iro gore rino manaka it's true gore rino handidi kuramba zvangu kuchafiwa pana anonzi chido are you ready but I'm not seeing manje your face kana kuti let me try to aid you ameno kuti kunzi kwere Chido hello what up Chido yes ndiri sei ndiri right muri sei ndiripo zvangu ko hanzi kune kubvisa face nayedu hata vanhu vangada kuone ina unachida kucontributa kuti vanhu ngavasatumisirana zvinhu zvakadaro handisika nekuti murelationship vanhu vanokonana and hapana pamunombozoita tanyora kuti December muchiwirirana saka kuti munhu anopedzisira angozotsamwa kusvika paextend yekutumisira zvinhu izvozvo
And some of the issues vanhu vanokwanisa kutozviuraya because of that, kuti munhu anenge achitokuthreatina kuti ndine maNuddles ako, so you have to do this and you have to do this, so you kuita zvinhu zvausingazi because munhu anoda kuchengeta. Okay, but andichanyatsokunzwa manje Chido. Okay. All right. Thank you so much. Thank you so much for your contribution. Hazina kuda vabereki musapuritsana zvinhu zvenyu zvamunotumirana. Handisika. Chandaona apa ndechekuti kuti titi vanhu musatumirana nyaya inogona kunetsa. Vabereki chimotiudzaiwo. Toti vanhu vasatumirana here zvachose. Kuti vanhu ngavagare nemafoni avo, uyo ari kulockdown ari kwanhingi, uyo ari kulockdown ari kwanhingi. Kana kuti vanhu vanokwanisa kungopota vachitumirana, but kana vatumirana zvoitwa sei, hazina Tracy imba add. Okay, if you want to be added Tracy kana kuti anyone else, let me send you Prophet Israel. I'm sending link again. Ndakuisa pama-comments. Inenge iri pama-comments from Kundai Chitima. Unongota sabakanzi Kundai Chitima, you will see the comments, the comment andaisa. Vari Facebook, if you want to join, you have to come to YouTube. Because Facebook, I can't send you the link. On Facebook, the only way for you to join, if you want to join, you come to Facebook. You come to YouTube. Ono click a link repapa, and also no search Kundai Chitima. Ono saka bakanzi Kundai Chitima by YouTube. Opo wa subscribe. So that every time I share my videos, no go chill to on it. Right, let's see Prophet Israel Matthew. Yes, Mukuru. Mukuru. Ray, yes. Saka Mukuru matiteta sei. Zozo. Mndaraka. Ndanganchona pa commentary section vachinzi vamwe vachitanzi marketing strategy. Baba zviye zvinoitwa nevanhu vehiphop kuAmerica zviye zvokusenda zvombo kwadata comeback. Baba Zimbabwe kuno kuAfrica ka chombo achina comeback baba chinokupurira pasi. Pamwe nyaya kuti chihombeoka ndambodza vakadzi vamwe vachikomenda vazati tinozombota sati vakadzi vari kutione nyaya yakadai. Vakadzi vakawanda magrupu vari kuti aiwa zvombo zvakarongeka. Hanzi Mwari atirambe chombo chacho mudachogona chakarongeka sekutaura kuita vanhu nanga ndauchionangu. But point yangu andikuedza kutaura ndeyekuti chombo chogona kurongeka, but iwewe ka ziva kuti kurarama kwako ka kuri pafesi yako. Ya ndizvo. Image yako ka ndo pane kurarama kwako iwewe. Kuti uise peturu motikari mako ka ifesi yako. But iwewe wakada kudestroya fesi ka nekuda kwekuti pane munhu auya kunakidza pfungwa. Ovwa pengereka zvokuti to next extent wakunonoradza chombo ka. Baba kuti uzodzoka ka unozotadza uzodzoka because pese panozotaura nezvako munoziva here sabanza upi umfese wekuita dzini heroi. Unenge wapiwa reference ka yekutadza kwawakaita dzavapi havanobudisa madzina hana. Saka type yemusic yake anoimba ka it's a huge blow side kwake guys. All right. Kona Prophet. What? Hey guys, noise. Kondi. What do you say, man? What would you like to say, man? Because not what you can only say is zvatoitika nditika kana iri issue yekuti zvatoitika zvinhu zvatobuda pano. What do you say manje to him and also to his fans so that pasazowana nyaya yekuti vanhu vanoti handichatiri music yake munhu but anofomata memory card yake nemasongs. Guys, I'm on live. Kundi, what I can say in Nanguka, nezvakuti mukuru ka ngavasabude vachida kuzijustify kuti ndakazenge ndakazodai so. I think mukuru anofana ngobuda ka voisa a word of apology kumafans awo. Voadmita chitiko. Ngavasachipomera kuti musikana ndiye akanzonditora kana kuti because musikana kuti azokwanisa kuzotora screenshot kana picture ka inayo kuti mukuru ka vaenga vari pafoni naye ndobva vanzi mukuru damboona chombo vabvisa bruga varadza munhu chombo, right?
saka vakada kudzoka kavachiti guys handisirini kana tinazoyekerwa foni. Aya mastatement evanhu vari kucrash kumagrade 1 unodza vanhu vari kumagrade 1 izvezvi. But inini encouragement yangu mukuru kuti kana zvinhu zvavo zvewafambire vanga vagara havo vapera havo mukuru vanga vagara vapera havo kupera havo vanga vapera. But at least iko zvavakutaurwa apa vafana kuchidzoka manje because aichocho chokwadi kunde hapana singazivi kuti mukuru wangu apera. Iwewe chaichaika utoziva kuti mukuru wangu watoerera mukuru wanga dzanga dzato dzakaita mukurumbira. Saka vanofana kutongokanda 1 or 2 ka 1 mukuru sitoziva kuti wakapedzera kuimba mweya yamutene ndiita kure tiende najabreza kubva ipapo ayaka hatina zvimwe zvatakazonzwa zvemukuru. Saka wati kundi saka mukuru vafana kutokanda 1 chirauroka ipapapa tichiri kunzwa manyukunyuku ekutaura nezvavo kudai. Mukuru ka chekutanga ka ngavachinyore song yakatoipa but vasati vaburitsa song ka ngavangodzoka kumafans avo because at the end of the day ka munhu anoraramiswa nevanhu haakwanise kurekodha music yake ozviteerera ega but music yake anorekodhera vanhu. Saka inini hangu I think kuti mukuru anofanira kuzongoita yavo live kwete kuzijustify imwe ifanira yakamboitwa naEndi Muridzo yeye kuzoti hanzi ndanga nazonzi yautore doro yeye aiwa. Mari yangu vaitotsonyatsotso ye aite ndakazoenda kupi ndakazoenda kutora doro ndakazenge nazo ndangati birthday rangu nazonzi yautore doro. Saka iwe munhu anga kusvikira nemugagano kuti iwaye zitore chidoro kudai nemukadzi aiwa vanazosvikirwa ndiri kuti chimukuru ngavangobuda vaongorwa live yavo voapologiza kumafans avo guys ka ndiri munhu wanyama ndakakundikana itwa I showed that was the moment of my weakness. Inini Sebastian Magacha neband rangu I just want to apologize kune zvinhu zvanjiseculator chakati onyatso apologize otaura nyaya yako onyatso apologize mafans avo vachipedza ipapo obva tongoshandisa platform yoyo kuti no sekutedza vana and aumbokutsvagira ichi ndiri kukureleasa like something choti munyatsoona tichi I'm being apologetic over because ikoti munhu wese akamirira response yake. Saka iye akauya achida kuti zoni man handisiri ndakazodai soka zvangu fanira kuti kundi munhu akachinditi easy hanzi maNuddles aonekwa paFacebook ndeako pandinotanga kuti maya hasi angu ka ndakupa vanhu zvekutaura but ndangoti maNuddles mudhari ari paFacebook hanzi ndakangokuti ndeangu unozo what next ndeipi imwe question yauchandibvunza zvenzapera. Saka iye ka vanhu vakutaura out of their speculation and nemaonero avaitawo zvinhu. Saka iye akada kusvika achinotsonda zvinhu zvaonekwa nevanhu kuti haasiri yeka iye achitooneka nefesi amana mukuru ndiwo ka asi zvinoda une 6 pack azoda futi une dumbo zvinoda ne 6 pack uchiburitsa dziti une 6 pack. Right, mukuru ndinambobvunza saka imi munoti chiwo right tomboti in general nyaya kwete kuti yavawo in general nyaya dzekutumirana masending nenyaya dzekudidi zvofambisika sei vanhu voregedza here kutumirana kana kuti vanhu vanotumirana zvavo asi ngavachengetedze property dzavo. Nyaya iyoyo ka yakaoma pakuti number 1 ka autengere vanhu data. Number 2 mafoni avari kushandisa ndeavo makamera acho ndeavo. Saka kuti titizwe vanhu ngavasaite ka hanzi chinonzi regedza ndo chiri muruoko
chinonzi regedza ndo chiri pamuromo unofanacho uswa hwenyati ndori mudumbu uri pamuromo unofanawo saka kuti vanhu regedzai ka vamwe vanhu yatohabit aketa vamwe vacho expression vanoti expression of love if you want baby wangu ndakusuwa kana chindida chimonditiroga saka kuti titizoni vanhu musaite pafeya kundi haiwinike nyaya yacho but inini ndiri kuti baba chinhu checha chinoti mukristu kana kuti tine mapasta akawanda engano akabudidzwa vavasenda madzini baba that moment of weakness yekungonzi dzini waratidzwa dzini baba meko zvinoita brain dzako zo dzinombotenderera unombomira kufunga it's chinhu cheche kundika inyaya yezvinhu zviri kuitika in reality kuti it's something that we cannot run away from and it's something that we can preach against and people will definitely stop and wise wa encouragement yangu ndeyekuti kana tosenda mapicha aya takusenderana mapicha aya wadini ngovhara face yako right ungosenda uku ungosenda kubva muhuro unobuda kutsoka uku ovhara face manje unovha kuti neface vanobuda kuna sochasoratidza ndini mangwani akabuda aidefendeke but dai kunzi waburiswa face haisi kuonekwa unogona kuramba da aiwa apa ndisirina but unoramba sei kana face dumbu zvese zvinyatsoratidza kuti ndezvako saka ini nangu in general kuti ndekuti vanhu kana mosenderana mapicha akaita erudzuru kare bvisai mafese enyu mongosenda chombo chacho chete kana kuti bhinzi yacho chete ongosenda izvozvo chete zvimwe zvese zvikazvi musasenda and number 2 ka usangosendera munhu wese ndaakuti ada dzini ungosenda azvimboiti ziva munhu wako and zvimwe zvinozoitika ndekuti vamwe vanhu vanenge vakasenda madzina yakudhara rudo ruchipisa then ozongobuka bhebi kati mfesu zverafu zveginya zvezve ovanzeka ndimbokufixa saka inini hangu ka ndiri kuti chi iyi game yekuburisana maNuddles kai aipere and haina kutanga nasaba and haisi kuperera panasaba mangwana ndiwe mangwana one of these guys that are watching is gonna be him or her or kana kuti ndiniwo mangwana officially hangweni handisende zvinhu zvakadaro sekuru handisende baba kuita kuti handisende baba panosvika wakangoya kuti zvinombopisa unonzwa kuvaviwa utangwanzisenda kundi kana inonzi kana kuri kunzi kune munhu azolikisa information iyoyo pamwe nemadhamu wangu mukadzi ndogona kumusendera ise problem because mukadzi wangu ende mukadzi wangu hapana pachazobuda achibudisa madzina akadaro aiziva but iye kunzi girlfriend baba girlfriend wanakizane girlfriend dzini inini ka wakanditi dzini ndoenda paGoogle baba ndo download vanhu muri kuziziva here izvo nenda paGoogle mnharaka right manje mune vakufumura manje kamukuru hamuzozorera aiwa hanzika akubayira zani ndewako rega ndingobayira zani ka kune mafellow brothers angu ari kuona apa because timu yedu unga vanoti baby senda dzini asende dzini rake baba anoenda paGoogle baba oyotsvaka spintoni akafanana neyanga baba obva ati dzini kwabam avarasendwa sekuru iyo kutobuda nyanga odeso nzabebe rasenda dzini izvo hakuna sekuru izisi tiri kuti kana vanhu vakuita madzina akai Bible ranzi be wise like a serpent and be humble like a dove pamwe pacho vanongochenjera ruzivo rwepanyama charo charo
Saka I encourage those who are watching kuti kana moita game iri ngatishandisei ningirini ngatishandisei Google kana kutogara taregedza kana kungosenda chiuno chete bvisai face dambura face akomana nonga vanhu vese munyazonzwa kuitira kuti unge wakachengetedzeka make sure kuti hapana fesi yako inobuda mufoni mako ichienda kunokuru handizvo foni yako haibude fesi yako haibude atika unless kana ari madam handizvo aya kana ari madambo madambo zvekutodaro madam kana akatoda ndichotamba madhanzika etori video kwahabo but sure boys kashoma zoti madam azototi shuwa murume munhu aine mwana naye nevana nemhuri oti anzi oi honai Zimbabwe yese honai hazvife zvakaita unotoona kuti munhu aita zvika igirlfriend baba ere anogona nga akamboita akaita mashuro ka girlfriend akati ndichakubata varamunyengerera vakiswa munzeve vanzwinzwi vazonzi komudhara haufa vanoti zvese bve vanzi right anoti munhu angatoni intention iye akaraba fesi yake zvandanzwa vanzi munhu akabvisa akavhara fesi yake vanoti mukuru unonge wanyura baba nonzi patswibidi apa ndopanorwa bregedi yamateya manja pakaipa aiwa mukuruka maita basa nenyaya yamatiudza vozi apa tadzidza kuti panotorwa mapictures pagoogle but mukuru hamunazobatika mafananga mabatika nhasi kamukuru vanhu vese vanga katonimirira ndandadarorwa mukuru mimi ndimadira jecha angu inga takawirirana mudhara kuti 8 o'clock mukuru ndataura kuseri alright mukuru maita basa mukuru hairibo baba thank you so much heavy right akomana tadzidza akomana muri kuidza here iyo akomana muri kuidza here I'm seeing G pane munhu anga ari ava panga ari live anga ari kubackstage can you come back kana uchiri kuda kupinda live I'm seeing G tomuedere G yes sepenyu muri sei zviseiseko G kana masangana Prophet Israel munema kutodaita dzegore rese zvino zvavataura zvese tichataura kuti kudii mamuda kutaura nyaya dzegoogle here No, I just wanted to say something about Sebastian, but what I wanted to say is that Tivanuka, we don't have to judge Sebastian. I think all of us we do that thing. To know senderana ma nude piki ayo. The other thing we have to know that vanhu vanoshandiswa naMwari mostly vanhu vanoita like if we look Sebastian at the beginning when he pakareleasa inonzi album yake inonzi Ridzaboswe masong ake I was so powerful. They were so powerful. He was mightily used on his album. So we have to know that most of the people vanoshandiswa naMwari when the devil want to destroy what they have been given anotsvaga chokuti vadone nacho. So I think we don't have to judge him. It's actually like these days we have to be vanhu vese varongosenda manudzi tabata baba nhingi vari kumba kwanhingi there and that. To Sebastian, I just want to say kuti if you to hear this he doesn't have to fall because of this thing, but he, like as Prophet Israel said, you have to come back and say sorry to the people and then continue and confess that I've done this wrong and you learn from his mistake. That's all. Okay, thank you so much. Because it's true kuti munhu anofana kungodzidzawo from his or her mistakes. We all make mistakes. Pane munhu atokomenda makomenzi machitadzi vanhu manudzi akazara mafono. Ngorike kuti asati aona chii. Actually in hangu let's say I'm in a relationship with a person, I hate kutumira munhu mapictures, like kutumira munhu mapictures angu ndakashama kana kuti anonditi chimbondiradza kwa mukaka yako pamphone. If we are in a relationship, why do you need to see that paphone pangu? Pocha ndoona kandopocha ngomaonera. Also guys,
kana iwewe vakomana I think that's the same thing kana uri murelationship nemunhu uchiziva kuti munotopisirana unotonzwa kuvaviwa nemunhu yeka I think unongofanira kunochibuditsa paunonoonana nebhebhi wako kwete kuti unochibuditsa pafoni iko zvinezvi like handizivi kuti zvemanudzi zvakatanga kupostwa pafacebook rini. Why can't people learn from that? Why can't people learn from it? Ndobaba chinzi kuti titi shwa vanhu regedzai kutumirana. Nyaya itori nyaya zvakufanira kuti tiri kuti vanhu regedzai. No, it's possible because especially kuma celebrities Kundi, like now I think most of the people like you now wakuzikwana nema1000 evanhu so vanokuona pa YouTube. Unotoziva kuti vanhu vanondoona but uri busy kusengera vasikana maNuddles. Why would you do that? Ngazviitwe nanapfuna vasina zvavainazvo munhingirikini ngatitozvokutonzototi kune musikana anonzi Tasara ari kwakati but takutokuziva nenyaya yeNuddles kwete zvitokuziva you are actually somebody anozikanwa nenyika yese baka kuisa zvinhu papa social media. No, you don't have to do that. I'm not accusing, I'm not judging Seba, but I'm just saying the way it was circulated, especially last year, Facebook, like I think Facebook anchaenda kuFacebook mazwari yakuita kunge tokoti ndokugeto kuFacebook ndogeto reFacebook. No, it's real Kundi because you know what, paFacebook ndopakitika chiure chese chiroi chese small house big house uri kuiona paFacebook. So why would you do that? Like now I don't know, I feel sorry for Sebastian because like it's scandal after scandal. You know, when he released that song na Japreza was like, okay, I overcome another storm, now maybe he's gonna come up again, but now we don't know where he's gonna go. But I pray that this is gonna take him somewhere and he's gonna learn from it. Yeah, all right. I thank you so much. Anyway, have a great night. Can you drop me, please? Thank you. Right, I'm seeing Kuma Pasmo without Daragamira. Pasmo, say. Mama Wadi. Hi, nice one. I need my encouragement. Nasa Baiska. Suseva Rumejeseka. Ngatusangu Buddhist Chino, tichiratiza the whole world. Amenotangeti arenga anakidzwa nei kumukadzi kusvika pakuburitsa sini shamwe. Hazvifaniri kuitika kuvarume izvozvo. Very bad move. Munhu ane status yatotarisira kunge iri ball. So kana takamuti auya pashow apa takamira vanhu vakutongoti ndio munhu wekuimba but vakumuziva nokuti expose chinhu chisingafanira kunge expose. We don't need that. Kana achizvinzwa kwaari koko auraya tarenda. We don't expect that to a man, especially kana iwewe chaya atingambokuti chogara chikuona patozongonzwa kuti Kundi akazobudisira sini akazodi vanhu vanenge vane image yavanocapture vakakuona naye mangwana. So azvibude chamama azvibude. So my encouragement ndeyekuti next time kana musikana akakunakidza sei uine hasha naye enda unomuona kwete kushandisa foni. Kune kune lockdown ngandina nomona sei. But mdara kana kune lockdown but apachapa malive nemika kune lockdown yacho mdara. Takuona tapa malive nemita takudiscussa issue yekuti abuditsa chinhu mulockdown macho adi angozviita after lockdown kana anga ari panzara straight. Manje ndo pacho pekutika vanhu vanenge vachichanza mana hatizivi kuti lockdown inopera rini isusu tichivaviwa. Hatizi kuzitora hedu isusu tiri varume sini rinosendwa wangu rinosendwa but pafesi apo anga rudo anyanyoonakidzwa nezvo kutozobuditsa nefesi unopandaona kapicture kaikaika like ndatomboti netimu sandaverenga kumusoro nekuti iyo munhu ndisabha ko ari kutooneka ende hapana marambiro. So anga asingafaniri kuzobuditsawo ruzhinji kana anga achida kusenderwa kana anga ndiye atanga kusenderwa I don't know maybe vasenderana or ndiye asenda but hazvizipo. Nice. Thank you so much Mngoma wangu for the encouragement. What I would like to say personally to everyone,
Thank Yeah. you so much, Ngoma Pasmo. Iripo wangu. All right, right. What I'd like to say in personally, this is good, guys. Zvaitika, and it's a, I don't know if I should say a mistake, but it's never zvangoitika. Zvinhu zvinowanika vanhu tirobhaiza, we are human beings. Chaunofana kuziva chekuti uri munhu, handitika pasi pezuva panapa, we are all human beings. Handitika tine mukana wekurasika nekubhaiza nekuita sei nekuita sei. Saka kana mumwe akanga akanganisa hatibva taregedza kubva tamuita kunge sezvinonzi hamene kuti ange abva atonzi atouraya Jesu. Hatitika even ndeedu tiri kubva paEaster. Hatitika but tofanira kungoitawo tichingonzwisanawo kuti a human being is a human being. Anyone can make a mistake, including you. Handitika nhasi ingori nyaya yekuti unonha ngosati wabatwa chete, but vanhu vese zvindete tinazvo. Zvipande zvega zvega, hasi nengo munhu hanzi vese vanhu vese vanonha vachifamba zvipande zvega zvega. Saka vanhu tinobhaiza, we just have to learn to tolerate vamwe. Handitika hanzi anonzi najamaster hanzi seka urema wafa. Zvinowanikwa zvinhu izvozvo. I'm seeing someone andibvunza kuti hanzi your account hanzi kushandisa account ipi. I don't know kuti uri kureva paFacebook here kana kuti paInstagram. Kana uchireva paFacebook account yangu inenge yakanzi Kundai Chitima senior. Handitika ndinoita live nayo ine. Then kana pari paInstagram yakangonzi Kundai Chitima @Kundai Chitima pasina space @Kundai Chitima pasina space. Profile picture abvunza kuti hanzi profile picture yakaita sei. Profile picture ine munhu akapfeka, alright, ineni, alright, ndakapfeka ine t-shirt yakaita maroon red, so iyoyo unobva wangondowana ipapo. Hanzi nhaye Kundai tipo mapictures asabva. Mapictures asabva arimo mastreets esocial media. Ukadai una first wobva wati na second. But alright guys, if you want to get those pictures you can just go and search. Futa hasima pictures, it's just a picture in that effect. Ukapindawo magroups, tine magroups atinawo atinongoitawo tichingonzwawo nengosangana nezvinhu zvakadaro. You can find those groups in the link. Alright, pane video yatakaita nezuro inotori nelink racho. Handitika. So guys, if you're watching mangwana makuseni, handitika kwete mangwana makuseni, mangwana kuma 7 p.m. around this time, we are going to be live. Handitika. We'll be with some guests. Handitika. Prophet Passion Java, Prophet Israel. Tinenge tichitaura nyaya dzestonyeni. Nyaya dzestonyeni tichita inonzi no buzz. No buzz something. Mene word racho rechirungu rinotaura kuti tinenge tisina no holds barred. And kind of, I think no word racho. Tinenge tichitaura chaizvo nemo tichitsanangura nyaya dzinoitika. So if you have got questions that you have that you want to ask, Andika, feel free to contact us. Andika, contact me. Phone yachiri kuri. Yerenda kudze number yachansanda kuiza nemusoro. But you can come pa Instagram pangu, you send me a message, and then ndobva ndaita se ndinobva ndatora question yako chete, not zita rako, question yako chete. Andika, pane munhu anga achitoti hanzi ngatitewo maconfessions edu. Pane maconfessions akaonekwa akaitwa napokelo. Andika, hanzi every Sunday ngatitewo maconfessions. That is quite interesting. Tichaplana nezvazvo because pane maconfessions akaitwa kwapokelo wakomanaka. Wakataura zvinhu zvekuti unovhunduka kuti zvinhu zviri kuitika in real life here zvikati iAfrican movie. So vanhu vari kuita zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. We are going to come and we are going to yana kubvunza. Hello Kundai ndichangosvika hanzi iko nyaya yanhasi zvandipfuura. Okay, we were just having a discussion, but discussion yedu manje chazoitika because ukatarisa topic yakangonzi let's talk. Discussion yedu yabva yazotanga kuenda kune nyaya yaitika manje so yaNgomasamba. Ukaona video ine you hear what we're talking about. But tachingoti isusu let's not condemn each other. Let's encourage each other. Kana uri padhuze naNgomasamba, please just try to encourage him. Kuti zvinowanikwa zvinhu zvaizvo. Anyone can do that. Anyone can be found in that. Iwe unofanira kungoziva kuti kana wakamboita musi hwana wakatumira munhu picture, vanhu vakamboita video call, chitoziva kuti patori munhu ane picture yako kana kuti video yako. Doesn't mean kuti ndiwani. So it's just a matter of it being released.
hanzi nemumwe munhu hanzi Sabha wacho ndiani? Okay, Sabha anoimba, is a musician, a gospel musician. Right, so mangwana na 7, let's meet guys. Tichitaura nyaya idzodzo. We are going to be answering my questions enyu ane chekuita specifically nenyaya dzema-relationships and marriages kana kuti nyaya dzine chekuita nestonyeni, handiti kastonyeni. Ukauya uchitaura kuti ndikudawo mango nemafreezes nechi, haipapo unfortunately we will not even respond to my questions iwayo. If you want to talk to Prophet Passion Java, I think pane zvinoitwa, unoenda hamene kumawebsite avo prophetpassion.com nekuma-Instagram nekuma-Facebook avo unotaura nezvazvo. Kana vane something else chakaita seministry, vanenge vachindoda kunamatirwa, vada kuita machichi vese, just go there. But kana uchida nyaya dzatichitaura dzestonyeni, mangwana we are going to be here and tichange tichidzitaura and tichaita nguva yatichati tinokuedhai sezvatachita vamwe vese. Handitika munobva maedhwa then mobva matanga kutaura muchitaura nawo muchinyatsobvunza zvamunoda kubvunza. I'm seeing hanzi akaimba song yekuti munhu wese ridzabhosva. All right, someone is answering. So guys, I really want to appreciate you. To those guys who are on Facebook, thank you so much for coming through. To those guys who are on YouTube, thank you so much for coming through. Tinokutendai nekungoti support kwamunoita. We are going to be having more and more issues that we are going to be talking about every day. Tiri lockdown kudai so. So pamwe pacho totaura business, pamwe pacho totaura makuhwa. Hanzi kudai totaura makuhwa. Yes, totaura makuhwa. I don't know what you want to call it, but those are tinoita isusu pachannel inoyi. But tinoita futi zvinhu zvine basa, tinotaura nevanhu vanenge vari mamillionaire umwe wacho, tichivabvunza kuti ivo vakazviita sei vachitiudza. Totaura nevamwe vanenge vaine mabusiness, vamwe vanenge vachiita mabusiness akasiyana siyana. So mangwana we are going to have an interview with one of my mentors. Handitika he's an internet entrepreneur. Kana uchifarira zvekuita mari painternet kana kuti kuita mari uri palockdown, kada kuziva tunoita mari sei uri palockdown, sezvatiri kungoita isa kuti towana mari soti arochila vadheni sezvo. Saiwo wada kuziva kuti unozviita sei, just tune in mangwana. I think if you check kana uri pafacebook, ziva kuti payoutube pane pandichaposta ndichitaura nguva dzacho. Handitika kana uri pafacebook ndatunoya kuyoutube unonosecha Kundai Chitima payoutube obva wasubscribe. Mangwana I will be sending the time yatichange tichita video yacho. Thank you so much. Ndataura kudhara and I will keep on saying it. Thank you so much and I really love you and I appreciate you for everything that you guys are doing for me and for this channel and for everyone else who watches this channel. And I will see you in the next video.